kunyangwe vanosinwa doro havangapinde muushe hwangu. Mbavha, makororo vanoinkludwa pagurupu revanhu kuti kunyangwe vanosinwawo havo, kwete zvidhakwa zveevhuriday, vanosinwawo havo apo neapo. Women, they tempt everyone as a man. Hazvina kuti ko you are prophet, you are not a prophet. The polygamy munodziona sei? Yeah, in fact, vanhu vazhinji vanorasika pakusanzwisisa kubva pekutanga pakanzi munhu muchava nyama imwe. Saka ndizoti munhu anofanira kuita nyama imwe nenyama ngani, yaanofanira kuita nyama imwe nayo. Chinhu chinochinjwa chete mulife kana munhu uchinge unofila songe I have to change things. Maproperties, motikari. Saka imi muri kuti polygamy haiite? Yeah, according to the Bible. According to the Bible. Yeah. Pakutotanga kusikwa kwakaitwa munhu from beginning pakutanga. Mwari akasika Adam naEva, kwete naEva. Akasika Adam naEva varipo 2. Seasina kuwasika roho. Mudzimu they believe kuti munhu akafa ndizvo. Munhu achona akafa akatadza kuzviponesa panguva yanga achirwara. You get the sense? By the same time that person ari kunzi ndiye ngaakusupport. Iye akatadza kusupporta life yake. Oenda kwaari ubva unochema sekuru ndarwara, please ndionewa sekuru, mukurwara kwandaita this and stuff. Iwa sekuru akatadza kuzviona uri wapenyu. That's ashigona kumeka sense. You find even some other people they go kunganga, masango masa. Ende wachienda kunganga wanzida kuisa mari kunganga. Anditi? Right. But warukuzoita zvishuwa. Some people they warukuita mari but kunganga kwachona anosiya mari. Sai nganga rimutiko chisiya $200 kuti unengiri. Inodingogara kuti ndine mari kudhara yandikuuya kunondikuitisa mari uri wepasi. Nganga wacha inotonzvengawo mari isina kuchena. Yontodawo yako yakachena. Yotodawo yako mari yakachena. That's why I find kuti anokutaura kuti bvisa $200 because iyo yaasi kutoidawo. Anonzwisa kuti ine kusacrifice. Ine macases arimo mukati mairi. Saka anotorambo iyo pache zvake kuti andigone kutora this money in that way. Rega ndizvipe kwamuri iye utora mari iriyo. That's the issue. Nganga chadzo hadzitodi mari dzadzinokupai, anotodawo mari from you. Watotori pakuti agone mari. Zvakanyorwa papi kuti murume hafanira kuonekwa maAfrican move? Is there any chapter inokwanisa kutaura kuti hafanira kuona maAfrican move? For what reason? Is there a sin yekuona African move? Nyanzi murume hafanira kudaro. I think on that one I have to ask iyo evangelist wachona, the man of God wamarufu wachona wakapa that maybe vanogonanga vaine vakuzvitora papi? Yeah, vanogonanga iwo vasingafari maAfrican move, I am sure. Yeah. Makadi muri yeZimbabwe, starangurwa Slick Nelikwan here on Slick Media TV. Nastawa ni chimwe chirongwa chiri different, chirongwa chinonakidza baba. This is the vibe city. Mungozoti panapa tinogara tichikuigirai zvakasiyana siyana. Tikuti vateereri vange vachiboekana. But today in the studio it's a vibe city andika, but ineka spice bichana inototi zvinakidze. Namboti rigai nimboshedza one of the biggest prophets here in Mashonaland Central, Prophet Dr. Samuel Chabwinja. Because remember last time patikamboya nawo panapa conversation yedu nyasopera zvakawanda we left unsaid. Vandasinda kuti kumbira ndakataiwa prophet chimboti join ayo mu studio timbonzwa kuti zviri kufamba sei. Yeah. Prophet, yeah. Sangana ine vanhu. Yeah, I myself am very much happy. But at the same time, thank you so much Mkoma Sliki. Yeah, sure ni basa la mrubata. Last time takawa nengu yakanaka tiri panapa pa studio, and by the same time tadzoka futi zvekare. Ndinotinda prophet. Imimi kutova kwenyu panapa kuti zvinhu zvidese zvinhu zvinyasofamba zvakanaka prophet. Yeah. And I still remember last time video ratikaita prophet discussion ratikaita ainozopera zvakanaka pa social media. If you still remember, we were talking about my experiences amaisangana nawo when you were becoming a prophet. When you start nyaya kuti
ndakazombomonywa mutsipa. Yeah. Ndakamonywa mutsipa nechipoko. Vanhu vakaona vakazenge vakubvunza manje. Kana vakamonywa nemutsipa, vakamonywa nechipoko manje. How come kuti he is still alive? What happened? Don't worry, prophet chichazovashedza, vachazonyazouya vonyazotsanangura. But prophet, today ndasati totaura nezvechipoko. Tinozotaura zvedu later. Okay, mkomaslik, it's okay. I have seen pane video renyu pasocial media. Tiri kutenderera. Ranga richita noise, especially kunoku kwedu kunoku Mashonaland Central. Yeah, okay. I think vazhinji vaiti vachikuona munozoti munhu anonga kugara uchimixa nekumingla naye. Wazomona somewhere, especially wazomona papa TV. Okay. Makabuda imimi muri pa channel ECG prophetic channel. Yeah, prophetic channel. Kwa prophet Shepherd Bushiri. What was happening, prophet? Taura nesu tizo. Iyo video ranetsa mba street, prophet. Yes, my prophet. In the realm of the spirit, sir. Yes. I see a Bible in your hands. Yes. I see a Bible. Yes, my prophet. In your hands. Yes, my prophet. I see you in front. Yes, my prophet. I see you preaching. Yes, my prophet. What do you do? I'm a minister of the gospel. You are the minister of the gospel. Yes, my prophet. You are a pastor. Yes, I'm a prophet. You are a prophet. Yes. In Zimbabwe. Yes. Professor. Senior. So listen to me. You did very well to come and to stand on the altar of Major One. Yes, my prophet. In the realm of the spirit. Yes. The enemy is after your ministry. Yes, my prophet. That's true. I saw your ministry growing. Uh-huh. I saw people writing against you. Yes, my prophet. That's true. Speaking against you. That's true, my prophet. Lying against you. Yes, prophet. That's A lady went to your wife. Yes, and spoke against you to your wife. Yes, true. It's yesterday, my prophet. Yesterday. Yes, a certain woman, she visited my wife and lied against me. She just said, the prophet, you wanted to kill me. Prophesy, listen to me, sir. It is because of your prophetic destiny. Yes, my prophet. You carry greatness. You have always seen visions of Major One. Yes, you have always wanted to be under mentorship. That's true. And that's the reason why you are here. That's true. God of this altar will surprise you. I receive, my prophet. I receive. You are my classmate. I receive. Are you my classmate? No. You are my friend. I don't know you. You have my number. No. We come from the same village. No. Okay. Prophesy. Yes, my prophet. You will never lose this battle. I receive, my prophet. For the Lord is with you in Jesus' name. Yes, my prophet. I receive. And you will never be the same again. I receive. So I see a car key. I receive, my prophet. In the realm of the spirit, yes, you are trusting God for a car. Yes, that's true. That's true. That's true, my prophet. So I see documents. Yes. I see people in a meeting. Yes. The document is written land. Yes, that's land. True. That's true. And I see a seal. Yeah, that's true. About document to do with land. Yes, that's true, my prophet. People, they are raising money to purchase a stand in our place. They are raising money. Yes, money to purchase the stand for church. A stand for church. Yes, in Zimbabwe, Bindura. Oh, brothers and sisters, look at this man again. Look at this guy again. Just show me. Do you see? Let me show something that I'm seeing. Can you touch your right hand on your head? Take it out. Take it again. Take it out. Sir, I see a mountain. Yes, my prophet. Yes, my prophet. I have got a prayer mountain. You have got a prayer mountain. I have got a prayer mountain in Zimbabwe. I have got a prayer mountain, my prophet. What do you mean? I have got a prayer mountain in Zimbabwe, Bindura. A prayer mountain. You mean what I'm seeing on you is true right now? That's true. It's 200%, my prophet. I have got a prayer mountain. You have got a mountain. Yes, my prophet. I've come even with my administrator is here. He can witness what you are saying. You came with who? It's administrator, Mr. Mandara. You came with an administrator? Yes. Where is he? Come here. Prophesy, Senior Tay. That is your administrator? Yes, it's my administrator. So what I'm prophesying to this guy is true? Yes, that's true. Now, because you said it is true, can I talk to administrator? Yes, my prophet, you can talk to him. Can I talk to administrator? Yes, you can prophesy, my prophet. In the realm of the spirit. Yes. Prophesy. Sir, I see doctor. What is your name?
My name is Mr. Mandara. I see Doc. What? Doc Mandara. Doc. Yes, I am Doc Mandara. Professor Senior J. Listen to me. You in the midst of the city. Lifted. You are promoted. Sir, listen to me. You are lifted. I've just spoken promotion upon your head right now. I receive. The God of Major has just lifted you up. I receive. You will never be the same. Sir, come here. In the realm of the spirit, sir. Yes, my prophet. Say farming. Yeah, in fact, yeah, ndakaenda ndikasangana nemuzodzi waMwari, my spiritual father, Prophet Shepherd Bushiri, na Game Changer, the second man from the prophet. So I had a wonderful time there when I visited, and I was very much shocked in that place. All of the people, even up to now, they are asking question. Shakafamba say, for you to be located by the men of God, the whole world, Yakatarisa, you know, I was given prophets, accurate prophets about my life, what is happening, and my destiny of the ministry. Those prophets are very accurate. So really, even up today, I'm enjoying the prophecy and things are happening and manifesting in different ways. Tumai prophet tumuti muende kumalawi prophet. Muenda kumalawi kwa prophet Shepherd Bushiri. Nazoma mention kuti is your spiritual father. Yeah. Munganyaso takangurira moyo kana mshiri spiritual father munyaso reve kuti vamuruti is your spiritual father. Okay. Yeah, in fact chakantuma kuti ndiende kumalawi. I've been following him for so many years. And by the same time, if I'm saying a spiritual father, it is there in the Bible. Like Timothy, he was a spiritual son of Apostle Paul. So, ndaka identify the gift and the calling that is upon Prophet Shepherd Bushiri. And then when I follow this man, my ministry, my calling, it will also go very far. Prophet. Saka imi mukurevere kuti mimi dai manga makafollow wemuno muZimbabwe. This was not going to go far. Okay. Kana kuti tikuti Mwari wemuno muZimbabwe ari kuitwa ari kutedzerwa nemaprofits emuno muZimbabwe is not the same as the God ari muno muZimbabwe. Okay. Kumalawi. Yeah, you can find even some other people. Wanogona kuenda outside the country for education, kuenda ku university. Not because in Zimbabwe muna universities, but the issue is that there is something chandakaona. Zimbabwe muna quality education. No, it's there, but muna I'm going to decide to go outside the country. Kunodzidza the same program muri muno muZimbabwe. Alright. Chamuita kuti aende koko. Now ndo chinenge chine nyaya. Like I myself, for me to go and see Major One, there is something that I discover on him. For me to go there outside the country to meet Major One. Yeah, that's it. So ndo zvakandipa kuti ndigone kufocus nekuenda kuMalawi and to see him. Okay. If I still remember very well, Prophet, the last time we had a conversation, takataura nezvi, it was like more of maitaura kuti spiritual father wenyu wanga ari kuzvanzvakarerekera kuna Prophet Dr. W. Magaya. Okay. What made the shift there? Kuti muzoti ava baba inini achada kuna baba Magaya ndauda kuenda kuna baba Bushiri. Okay. In fact, Prophet W. Magaya, he was my mentor. My mentor. For how long? As a spiritual father and a mentor, those things are different. Yes. Unogona kuita vanhu vanokumenta in life vakasiyana-siyana, but uine spiritual father wako one. This is my spiritual father. I've been mentored there for 5 years and above. Makuti confused. Because kazhinji patinonzwa kunzi spiritual father andika vamwe vanotaura iri nyaya yementorship. Kuti kana ndichiti spiritual father, I'm just simply saying kuti I have someone who mentors me.
Okay. and Okay. ndipa ma-guidelines achita sei. Okay. But now you are talking different. Kuti before and Prophet W. Magai was your mentor and not your spiritual father. Okay. For the one to be a mentor, meaning to say is the one who is giving you a certain guidance, the concept that you might follow on somebody. So unogona kuwa nema mentors akasiyana-siyana, the fact that uri in the line rekuparidza the gospel. So you can't do things alone in life. Haugoni kuita chinhu uri wega. You need some other people vanokwanisa kukumenta. Saka mentorship nekuzoti the one is a spiritual father zvakasiyana izvozvo. The difference iri pakuti a spiritual father now is more than your mentor. Number one, a spiritual father is the one anokwanisa kunzwisisa zvimo about you. And by the same time, a spiritual father he is the one anogona kutaura even some of the things zviri pauri. A mentor unogona kuti a Pastor Chris be my mentor, but you cannot even communicate to him. But through just watching the television, anogona ngachitoku mentor. Yes. Mentorship or other men of God, even personal communication. But a spiritual father now, you communicate, you sit down, you talk. Pamusoro paizvozvo onamatirwa. That's the thing. Saka kuna Prophet Bushiri is now your spiritual father now. Prophet Shepherd Bushiri is my spiritual father, major one. Manje wamunobva vati vakabuda muno muZimbabwe vachienda kuMalawi vakanobikwa muhari. We actually saw some of these comments by social media. Yeah, that's the tingangoti the African mentality. Even unyango munhu wese akabudira in Africa anogona kunziko aromba. Already ndo zvingori matiri kuti munhu wese akaita chaanogona kuita, maybe it's for juju. People, they don't really believe kuti Mwari anokwanisa kuita zvinhu. Right. Yes, in Malawi it's a country like Zimbabwe, it's like Mozambique, it's like South Africa, it's like Namibia. Makaenda for how long? For mazuva mangani? I've been there for 1 week. Yeah. Yo, muna major one. Tina major one and the game changer. So what was the experience like? Yeah, what I experienced when I visited there, I experienced the anointing and the mentorship. I could sit down with the men of God, discussing, talking about the ministry. Tikaenda prayer mountain, tikawana nguva yekunamata prayer mountain, vakandidzidzisa about ministry. Ministry inoendwa sei, how do you handle ministry? Neku-correcta some even of the mistakes in the ministry, kana uchita ministry, there are some of the things you're going to think this is good, right way. Yes, but your father anokwanisa kutsana no, you can't do things in this way. Do this way. Do so. That's the issue. Saka atakadza zvakawanda, and I'm blessed so much on what he said about me. I'm even experiencing zvukutoitika now. And that was going to be my next question. So far muchibva ikoko kusvika kuno pamave so far mabva ikoko zvakambonyasomira sei? Yeah, things are happening like all over the world. People they are calling over the phone. Man of God, can you please want you to pray for us? And everyone aneziwire kuti I want to see the man of God kuti watinamatire pamusoro peupenyu hwedu. Major one is a great man of God, whereby everyone angachiwacha that prophetic channel. Akatwa shocked. There is the prophet that we used to know. So from that time, even up to now, things are happening in Harare. We are planning to go to Harare now so far. We are planning to go to Harare. In fact, when I come back here in Zimbabwe, ndakatosangana nevanhu vari kuHarare vachiti men of God. We are ready for ministry so far. I met people who are ready for ministry. They bought everything for the ministry. They bought my chairs, the PA system, everything for the ministry. Saka pachangosara kuita sei?
for us it is to open in Harare CBD the ministry again. I'm not saying Ian Bindura would not have things for the ministry. No, we have, but zvanga zvisiri necessary kuti tigone ku shift or remove some of the things going to Harare. So now vanhu vakangoti now tiri kutanga nezvinhu zviri kuno kuHarare. So there is a serious shift. I'm telling you there is a serious shift. Ndabva kunoona Prophet Shepherd Bushiri. Ko ivo vanhu munomu mubhindura nemashi central anotarisa kuno kumashi central vanokunyatso kukutambirewo sei in terms of what vari kukutambira iwo sei kuti since mabva kuna major one mabva kuna major one because tinowanzonzwa kunzi hanzi muprofita haatambirawo nyika yekwake especially munomu obviously mwana ungachimushizira kuti vaingokuona chingoti ava ndivedu ava ndivatu ava tivaona pose ava but inini kuno yes of course bible inotaura kuti muprofita agamuchiro kuguta raakakurira ini like ndakakura kunobhindura pandina chigamuchiro risingaite. I don't know why. Serious? I don't know why people vaindigamuchira and vanhu vaingouya vakangowanda neuwando hwavo, maybe because there is something chavakaona kubva ndauya kubva kuna major one zvithu zvatoita worse. Everyone and you know some other people they are get shocked. You know what, taifunga dzimwe dzenguva maybe ndezvekungoti ndezvemunomu zvinongopera muno. Yes. But apa so far napo wakazonzwa the major prophet achideclare achitaura nawo vane understanding yakanyatsokwana yakazara. Kana nesuwo prophet patikatokuona paTV andika we were shocked. Tasingambozvitarisira. Asi mamusingatendi kana? No, not kuti tasingazvitendi but izvoti tasingangozvitarisira but ndo vedu kava ndadzatwa ndo prophet vedu kava munoma tokuda prophetic channel uri prophet major one but kutezwa kwechimdindo akakuya. Yeah, you know what, for the one to be mentored by the spiritual father or anyone wauri kudaidza kuti that one is my spiritual father, it has to be a calling first. It has to be a calling. Haisi nyaya yekungoti munhu wese angobva panapo bva ngondangoenda kunoona spiritual father saka ukangoona spiritual father maybe you can do church. No. Hakuna zvadaro. Panofanira kuva necalling, and the reason why you go to a spiritual father or the one who mentor you it is the issue yekuzadzikisa the calling that is iri pauriwo kuti iwe so come true by the same time nekuconfirma nekuwana guidance. That's the issue. Munyika yeprofeti makaipa. Ndakaona prophet pane one of the prophecies dzaipiwa zvichinzi ndiri kuona people are trying to fight you back at home and you're confirming zvishua kuti zvishua ndizvo. Was it something chaitonyatsoitika zvishua or you were just confirming for the sake yekuti since tiri pa TV? No, issue yaitika ndeyekuti there are some other people waitombofight against our ministry for so many years. Dongo yakareba. Some allegations, men of God adaiwo, munhu wamwari adaiwo. Saka izvo zvese zvinhu zvaitika in the city binde zvokuti vamwe vanhu vakanga vakutotenda kuti zvezvo kuti maybe the men of God vakazviita. Saka munhu wamwari paakazozviburitsa pachena everything. There are some other people who are fighting against you, are fighting against your ministry. Saka vane understanding yekuti zvese zvaiflame with some other people against the ministry. It was just false. Zvanga zviri makuhwa ekunyika. No. So it helped. Zvakabatsira zvakanyanya izvo. That prophecy it helped. Yes, sure, because ndakaona ndika. Zvakabatsira zvakanyanya by that time. Even some other people today vari kutonga vachita men of God hataiziva kuti we are fighting chinhu chamwari. Some of the people vari kutoconfessa kureurura kumunhu wamwari chete taureur kuna mwari. Saka imimi vanhu vari kuchiconfessa mukuita sei? Just inguva unenge uchingotiko ngava sekuti akunda bible kuti uchadya tafura pamberi pechi pamberi pevavengi. Saka unofanira unokutongodya tafura mukudya tafura pamberi. hamusi kuzomashedzera kuti hai mimi since muri vavengi vangu mimi guys tambirai kure ndokukuzema indigadzirira. No. Enemies they must be there. They must do that. Most of time vanofanira kudaro for to support for you if you want to be a true
man of God or to be a real man unofanira kusangana zvakawanda. So vavengi vanofanira kuvapo to support. Panofanira kuwanikwa munhu anokukriticize kuti zvamwari zvinyatsobudiswa mauri. Alright. Yeah. Aiwa, ndikunakirwa prophet. Ndikunakirwa. Prophet wakunyazotsanangurira vachifamba nemo. Prophet chambodzoka. Timbodzoka pa ndonzwa vanhu vachikushedzera vachiti Prophet Dr. Samuel Chabwinja. Can you tell me about the doctorate aspect up? Okay. Yeah, nyaya yekuti ko Prophet Dr. Samuel Chabwinja haisi panyaya yekuti ndakaita chikoro cheudokta. Alright. Ishu iripo ndeyekuti vanhu vakaona udokta uchibuda vanorwara vachipora. Saka pavanorwara pavanga vari kupora, they had to call, this is a doctor to us. Alright. So now vakatanga ngoti Dr. Samuel Chabwinja. Right. So vanongoona zvichiwanza kuitika to some of the people kana chingoenda kuchipatara, but at the same time munhu ari kurwara adzoka right. Ndozvavanga rusangana nazvo kuti that name is appointwa. The doctor. It is from people wanga vari kurwara. Ndaona iyi yaita yasimudza futi noise. Okay. Ndaona yasimudza noise prophet. Why yasimudza noise? Pa doctor. Anorapa ndiana pa prophet. You me understand. Because mubvunzo uyu inini I might be able to understand kuti says kudaisana, but there are some people there vanoshedzera kuti aiwa anorapa haasi imi, anorapa ndimwari. Then why do you allow other people to refer you as doctor? We have given power over unclean spirit, over sickness. When you go to Matthew chapter number 10, he called unto prophet mai yangu itemchisa padhuze aliya. He called unto him 12 disciples, and he gave them power over unclean spirit to cast them out and to heal all kinds of disease and sickness. So we have given power as men of God. We have given power over unclean spirit to deal with such kinds of demons, to cast them out. So the issue is we are given power to do so. Since power Doctor weku hospital akapiwa knowledge yekurapa vanorwara. Isusu takapiwa power naMwari rekunamata vanorwara kuti vapore. When you even go to the Bible, James chapter number 5 verse 14, it says, is there anyone who is sick? Let him call the elders of the church, pray and anoint. So meaning to say, why the Bible article, let him call the elders of the church. Let him call the elders of the church. Say Bible, let him call the usher of the church. There is a difference now. We need to understand now the power. There is a difference. We have given power to do so. That's why people, they may choose to call you a doctor. Okay. Yeah, even on this man of God in the Bible, area, akashuka pa extend kunziko Alas. But it was not a real name. Rekuti anzi Alas. Petro akanzi, you are now Bar Jonah. Na Jesus Christ. Bar Jonah. It was not his name. But takauya kuburidza nekuda kwezvaanga ataura about Jesus. Jesus was the son of what? Of the living God. Saka people, they had to call doctor because of what? Of healing. Saka patukuti anohila ndiye apiwa simba racho. Anohila, it is the power. It is the power. Yes. Anohila, it is the power. So meaning to say, the power of God, it cannot work without somebody. Alright. The power of God iri kushanda paita someone ari kushandiswa that power. Alright. Ayo. Apa zvakucha zvichinyatsojeka. Ndofunga kana nemi watereri muri kunyatsobvumirana nemi kuti zvimwe zvikuita zvichijeka. Okay. Nekuti ndozvimwe zvinokonzeresa confusion kunzoko. Or some questions. Okay. Vachita questions vatinonyatsonzwisisa kuti zvinonyatsofamba sei. But nhasi tangoti even nyangwa nemaquestions akati wandei acho vanenge vachida kuziva vevaya. Vanofanira kubvunza. Prophet anenge achita sei.
achipindura, and there are some questions anowanzobvunzwa kakawanda when as we saw prophet we are in the festive season. Okay. Vanhu vanofara nemutowo wakasiyana siyana, and for others to feel kuti nhasitafara vanenge vadya nekunwa. Okay. Vamwe ndo vanouya vachitsinhira kuti Jesus turned his first miracle was to turn water into wine. Okay. Mubvunzo wedu wauya prophet panyaya dzekunwa apo, kuti imimiwo saprophet, what's your stance panyaya dzevanhu vanonwa mabeers? Is it something chiri bo here kana kuti chinhu chiri kutoti achiaffect even the spirituality yemunhu? Okay, I myself I go to the Bible handimire ndichiti inini zvandinosuggesta, but ndinoenda pakusuggesta kwaJesus Christ about his people. Right. When you go to 1 Corinthians chapter number 6, it tells us, when you go down, it tells us kunyangwe vanosinwa doro havangapinde muushe hwangu. Mbavha, makororo vanoincludwa pagurupu revanhu kuti kunyangwe vanosinwawo havo, kwete zvidhakwa zveeveryday, vanosinwawo havo apo neapo. But ichi naro prophet. Go to 1 Corinthians chapter number 6. 1 Corinthians. Yes, chapter number 6, verse 14. All right. It tells you. You don't have the Bible. It tells you that kunyangwe vanosinwawo doro. Because inini from iyo matichi Corinthians. All right. And I want to warn my verses. I want to refer to the drunkards. Yeah, you need to understand there is no white doro line in you. All right. No akatombo no doro. And some people want to base on the chapter kuna zvirevo. Chapter 36. That one yekuti kona remweri what you know. Parinotaura pamusoro pezvidoro. Ipada kuparira doro what. But you need to understand kuti ku Old Testament kudarako. Vanhu vakanga vasati vanzwa nezva Holy Spirit. Alright. So, doro iri vairishandisa senzira yekubvisa stress. But now, ishuwa kuti akakwanisa kuzobvisa stress. It's like madezi Old Testament. Gwai raishandiswa pakumira zvivi zvevanhu. But rakazoonekwa shuwa kuti gwai rakanga chibvisa zvivi zvevanhu. No, pakaunzwa Jesu Kristu. That is the same nebia. Stress, Holy Spirit. Akabva uya ndobva anocompensate the space yanabia. When you have the Holy Spirit, one everything. Our just not stress. That's why even in second Acts chapter number 2. Verse number 10, it tells you kuti vadzidzi vakaungana waina Holy Spirit achibata kwavari. Some people vakatofunga kuti vanhu vadhakwa. You know why? Because vainzi kusati kamitiro kakadai sikandiona vanhu vakadhakwa. Saka in the New Testament beer doesn't allow it. In the New Testament beer doesn't allow it. But if you can drink, I cannot judge you. Kurowa pachikuru. I cannot judge you. All right. I can't judge you. But some people, they believe that they may drink. All right. Ayo, bo ipapo prophet aniga. Tabvumirana hamusi kunwa. Okay. Call for a man of God to own a bar. Okay. Achita business rotengesa doro. Tuziva kuti especially right now kuti we are facing some economic challenges. And munhu anenge achitry kuti aite araramewo zvakasiyana siyana. And over ati nini ndiri munhu waMwari. Ndoda kutengesawo zvangu mabeers. Handisiri ndikunwa. Ndikutengesera vanhu mabeers. Because titori nevamwe totoziva. Ko
kuna pharmacist akutengesa mapills and then over azonwiwa na somebody arida kucommita suicide over afa. Should we say a farmer inofana kuvharwa? Aiwa, but prophet pharmacist paunonotenga wewe haana kukupa kuti akupa correct dosage izvo zvauchada iwo ndo wazorova overdose animukona overwafa then uyu munhu wamwari ari kutoziva kuti New Testament maida sei makarambidzwa ndo. A man of God doesn't allowed to do such kind of business whereby you open a bar, but ndiri kuti inini ari kuita business rekutengesa doro ndizvo ari kutengesera vanhu vakachuza kuda kumwa doro. Saka panyika pana panofanira kuwanikwa vatendi nevanhu vasiri vatendi. Saka now the other person uyo ari kuita business rekutengesa doro raari kutengesa is not the one ari kusupply even the sin to the people. It's up to you to choose. But he's bringing it closer to the people. yeah, but you know what? But you know what? There are some even other people who are selling temic. Waitengesa temic avambotaura kuti iko tore temic munopa vanhu vagone kunwa. It's for makonzo. And by the same time, zvakafanana neforgery. Forgery anorimira zvakasiyana siyana such as for makokwaya kuti agone kugadzirwa. Zvino include futi forgery. Saka munhu azotora forgery achibhema. It's not a problem to the person azozviisa mapapa. But atingape problem kuna aita product unauri kurima forgery. Alright. Atingagone kupa profit apa makamira baba. Tukuti isusu atigone kupa mhosva vanhu vari kugadzira product rebrongo. Alright. Because brongo nemwe muto inorapa chikosoro. Saka munhu ari kutengesa haasi kubatwa nenyaya. Ari kubatwa nenyaya munhu ari kutenga for purpose use yaari kuita njani. Prophet. Mama. Saka kana ndakubata izvo tukuti munhu wamwari akauya achitengesa masina andika asiri ane mhosva. Munhu wamwari anogona kurima forgery. Munhu wamwari anogona kurima forgery. But azochuza kamushandisiro keforgery ndo pane nyaya. Because ini kandarima forgery yangu maybe une license rekurima mbanje. There is someone aita license rekurima mbanje. And then mbanje it's a medicine. Mbanje it's a medicine. Inotoshandiswa kurapa vanhu vanenge vachirwara njere. Saka it's up to you. Ukazoona munhu wakuzotora kunozibhema zvezve zvokuti uzenge uchita zvona zvokurembedza mabhurugwa. Wakurasika futi njere. Izvozvo wakuzorasika futi njere. It's up to you. Saka atigone kublame munhu agadzira that product. Alright. Atenga ashandisa purpose yeproduct problem. Kana mafuta ekubikisa ari kutengeswa mushop. Ukadurura 2 liters, it's up to you to kill yourself. Yeah, zviri kumeka sense. Zviri kunzwika. Vateereri muri kunzwawo. Kana mune mubvunzo ka, you let us know in the comment section. Okay. Prophet, nyaya dzedu dzakawanda. Okay. Apa ndaida kutongovherify zvakuti ishuwa here because ndakambonzwa one prominent prophet achitaura kuti umana isusu tiri vanhu ende zvishuwa tinotombotemptwawo nevakadzi but tichitoparidza pepe totoona kuti ava mai ava munzwa ngezvizvo. Okay. Zvinotika kumaprofets kwese here kana kuti ndivavowo zvavo imimi experience yenyu zvakamira sei? Okay. Beside the issue of being a prophet, women they tempt everyone as a man. Hazvina kuti ko you are a prophet, you are not a prophet. Miedzo inouya, but how you manage the temptation determine the position of the title yaunayo. All right. Meaning to say, you as the prophet or as the man of God, you need to isolate yourself from such kind of things.
How? The title that we have, the position that we have, ine maziso akawandisa zvokuti kana nyange dai mumwe munhu akanzi aonekwa apa aine mukadzi then pozonzi paonekwa prophet or mufundisi aine mukadzi, zvinotrenda more than just a normal person. So it's up to you kuchiwa kana kuti kuregedza kuchiwa. So I think ndakupindura eva. It's up to kuchiwa kana kuregedza kuchiwa. It's option. You can opt to last or not. You can opt. Prophet. Muri married? Yes, I'm married. I'm married and I'm in 13 years in marriage. Okay. Tinombonzwa kazhinji kachena zvichinzi mukadzi waprofeti. Ndame prophetess, awanzi prophet futi. Okay. Zvinombonyazofamba sei ipo paya? Kuti ndo scenario iri kuside kwenyu here kuti mukadzi wemufundisi anobva tonzi totononzwa kutonzi the prophetess. Okay. Is it something chekuti kana munhu aroora ari prophet handika the moment yaunoroora uri prophet munhu waroora iwo automatically becomes a prophetess. Prophetess. Okay, now on that issue it may not be like that. Munhu anogona kuva ari prophet obva aroora mukadzi wake anogona kuva pastor or just kunguva amai vanongorespecta in the church, and then kana kuzova prophetess depend nekutiko the fact yekuti waari kugara naye in the likes. So I'm sure the fact yekuti a prophet or a pastor is a leader. Saka there is a position inotariswa nemukadzi wa prophet nevanhu church vanosangana. Okay. But chinoita kuti munhu agozonzi a prophet or a prophetess, it is now the calling now. Zvasiyana nekuva neposition yekuti you are now amai osangana, but it's now a calling. Saka kana waine that calling to be a prophetess, ndopanogona kunzi a prophetess. Kana vane calling yekuva pastor, vanogona kuva kumira vachinoita zvechifundisi. The fact yekuti vari kugarisana nemunhu waMwari, some of the gifts zvimwe zvinhu zvinokwanisa kubatirira to someone ari close kwavo. Zvinotapukira. Yeah, it's in the Bible. Kugara among the prophets, you can even prophesy because you are among the prophets. No. Post kuzona futi I think izvo zvakatrend kakaruya futi kuvana vemaprofeti. Okay. Recently taona ku turn around prophet Magayo. Okay. Masiku. Andika vari kujeri paya mwana wavo ndiye akasara akarova futi graft. Okay, prophet Magayo wanga rujeri. Wanga ku remand. Omuri kuti all right. Nyaya dzavo dzidzi dzakambotenderera dzidzi. Omuri kuti mimi vana vana futi ndikuona futi zvikunenge zvienda futi kuvana. Okay. Prophet Hubert Angel kuna Hubert Junior anombosara futi achase. Is it kuti semtauro wamaita wekuti since tinge chimboita time yese takadaro kana kuti maprophets ndimakutoti since inini I am a prophet my son membwe rudzi inozvara mwana nekazvuma. Musiri mumukusa kazvumwe here pamwana. No. Kunzi nini ndatamba bhora inini baba wako inini kufanira kutamba bhora. Inini ndiri prophet, you are supposed to prophesy. No. You know the calling chinoitika panyaya the calling. A family inokwanisa kugamuchira the calling. Whereby unogona kuona baba wako ari builder. Mwana obva aita futi builder. Then the other one builder. Chinoitika, it's up to you. Kana mwana wako aine calling ku master on that one or to teach, kana that is you and that passion. Right. Kana mwana wako aine passion for the ministry and that is you of the ministry, you can teach him or mentor him over at the same. Kana uta more than zvanga kuita iwe.
the fact that you are the one who can, because remember, I as the prophet, I've got some pastors. My pastors are how do I teach them? I teach them as pastors otogamuchira the same time wakutonoparidza kuita the same thing. Saka I can do that even kune mwana kudzidza upe nembwerudzi nebwerudzi apa prophet dongonzwo from your point of view andika mubhaibheri pasocial media panonisa nyaya dzekunzi vakadzi especially kana muri mumarriage mukadzi akaita 1 imba inonyanyonetsa sterek asi vakadzi vakaitwa 2 3 nemunhu 1 andika ipapo zvinonyasoratidza kuti chi pamba pane murume pamba pana baba. Imimi nyaya dzepolygamy munodziona sei? In fact vanhu vazhinji vanorasika pakusanzwisisa kubva pekutanga pakanzi munhu muchava nyama imwe. Saka ndizoti munhu anofanira kuita nyama imwe nenyama ngani yaanofanira kuita nyama imwe nayo. Now the Bible inoburisa pachena murume achasiya vabereki vake ndizvo komana musikana achasiya vabereki vake. So by the same time chinhu chinochinjwa chete mulife kana munhu uchinge unofila songe I have to change things. Properties, motikari. But prophet, naturally pazuva chaipo pari kuzvarwa vasikana vakawanda against vakomana. Now by the same time you will find kuti uchaona kuti kune vakomana vakawandisa futi vari kutotsvaga vasikana vacho vasati varoora vasati varoora nekukura kwakaita nyika ino, because kune vasikana vanofirwa nevarume then kozoti varume vanofirwa nevakadzi. Saka murume kana achinge afirwa nemukadzi anotoda kuti mumwe munhu kuroora. Saka that one I'm sure ausheo wako unowana nokura kwakaita nyika. Saka imi muri kuti polygamy haiite? According to the Bible. According to the Bible? Zvine masupported scriptures here? When you check it properly, the Bible in itself, pakutotanga kusikwa kwakaitwa munhu from beginning pakutanga, Mwari akasika Adam na Eva, kwete nana Eva. Akasika Adam na Eva varipo 2. Seasina kuwasika varipo. That is kadatika karongotaura on itself. Beside even nyaya dzekuti vanhu zvinozongofamba jealous ragara nyaya nejealous ukaona zvipfuwo chaizvo huku chaidzo machongwa ona chimhanyisana kuti iwe wangoenda pane rimwe jongwe rikaona rimwe jongwe chienda pane imwe tseketse inoita hondo. Ihuku hadzina kuenda kuchikoro. Ihuku hadzina kuenda kuchikoro, hadzina kana zvadzakadzidza, hadzina kana technology yakawanda. So kokuzoti munhu. So it's a war. Zvinoita zvinocreata zvakawandisa hondo chaiyo pakugarisana kuvanhu. Hondo chaiyo inocreatwa for that and stuff. So for the sake of peace. For the sake of peace, number 1, 2, masikiro akaitwa munhu kuti muchava nyama imwe, amuite nyama dzimwe nedzimwe nyama. Muchaita nyama imwe, 1 man, 1 woman. Done. Zvabuda pa love. Makwanisa kuwirana because you can't share love zvakafanana 50-50. A servant cannot serve 2 masters. And you can't share love 50-50. Ipapo magona prophet matounza imwe nyaya. Vanhu vaimbonditisa nharo prophet. Kuti sevabereki. Is it possible kuti vabereki vanokwanisa kushare love kuvana vavo 50-50? Pavana apa love yatinoshare kuvana nelove yatinoshare sevabereki zvakasiyana. Rudo rwatinopa kuna Mwari, rwatinopa kuvana, rwatinopa kumukadzi, rwese rudo. But rudo rwachona ruri magroups. My question iri kuenda pakuti mune vana 3.
handike prophet ndiri kutaura kuti imimi mungakwanise here kuvada vese 3 ava zvakafanana. Yes. Is it possible? Yes, 100%. Prophet. Because vana vakasiyana nemukadzi. And by the same time, pamusoro pevana, there is no what you can call shanje dzinogona kutrigwa kuti ndigone kuda with this stuff. Chinotozogona kuitika kuti mubereki aregedze kuda umwe mwana wake 100% icharacter yemwana inozoita sekunge mubereki azoita sekunge akuda mumwe mwana kupfuura mumwe inye character yemwana kamuitiro kari kuita mumwe mwana that is kakucreata kuti mubereki azinge achiona sekunge uyu I think ndiye mwana ndoro. But takatombonamo mascenarios ekuti prophet unongoshinasa uyu wachena ari kutodiwa iwayo. Is the bad guy. It's the bad character. Okay. Chii chimbonyatsoitika ipapa? Chinoitika ndechekuti sometimes ukaona mubereki achitiko anoratidza rudo rwekuti uyu anoda uyu mumwe zvimwe zvacho zvinogona kubvira pakati pavabereki tu. Vabereki vakaseta love 50 rakaenzana pakati pamukadzi nemurume zvinocontributa futi that. Because pakunetsana kwenyu kwamunogara muchiita each and every time kunogona kuwanikwa support inogona kutanga kumuka pakati pevana. Mumwe anogona kusapota baba, mumwe osapota amai. Or the way yaunotreata naye vana determine the same kuti vana vagone kuregedza kukuda, vagone kuzoda mumwe munhu. Saka izvozvo zvinogona kuita kuti vana ivo ndivo vanogona kutanga kushava rudo newe ozoda mumwe ari kukuda wacho. How? Like we have got some other people whereby unogona kuona mwanasikana achitofila kutaura zviri deep kuna baba kunyakubereka. More than amai. The reason why because kamutritiro kaanoitwa namai kari more abusive. Zvoita kuti mwanasikana agone kurereka kuna, but kana mwanasikana achitritwa zvakanaka naamai every secret anogona kuudza amai. Ndopa unoona mwanasikana kutaura even boyfriend yake kuna baba kutadza kuudza amai because of the way malit kamuitiro kanoita amai kanochitrita mwana wavo. It's a problem. Paita this generation prophet. Okay. Yapiwa zita rekunzi ama2K. Okay. Isi kuti vanhu ava ndozvavangokangogara vakangoita here kana kuti it's now a spirit yauya kuzobata this generation. What's your take on ama2K? Izviri kuitika ndeyekuti panyaya yema2K izava inyaya yetechnology and season yatawa yakataurwa in the Bible yekuti nenguva yekupedzisira kusarurama kuchawanda. Zvekare nenguva yekupedzisira pachaitika a lot of things. Saka when you check it properly about nyaya vapfana vedu vadika ma2K iza vari kubatwa neseason yatiri kozvinozvi maspirits ekumapeto ekuguma kwenyika. Saka what I can encourage kugeneration yema2K izi ndezvinoti nyika pairi kuguma rega kuita chiratidzo chotaura kuti nyika yaguma. Isusu maKristu takanzi tichaona masainzi ekuti nyika yaguma. Saka masainzi acho ngatiregedze kumaonera pauri iwoyo kuti nyika yaguma. Kuti kana munhu kana achifamba apa akaonekwa navanhu so vanoti ati zvataona kuzviratidza kuti nyika yaguma zvo. Zvataona apo zviratidza kuti nyika yaguma. It's not that right. So ngatitsvage Mwari. The technology iri kwachinja papi? Iri kwachinja in terms of pa dressing. Zvavari kuona mafoni, zvavari kuona matelevision, zvikuita kuti vakurumidze kuziva zvinhu zvakawanda. Zvakanaka here kana pane chakaipa here kuti munhu waMwari ange ari active in politics? Hapana chakaipa. Why? Politics, it's a game, like a soccer. And by the same time,
To some people, they take it like as a company. All right. That's why I find kuti a politician wese anotanga politics anofana kutoregister company yake. Aregister yozikanwa kuti ane company. Saka nemwe mutoo politics is not a sin. Politics is not a sin. It's not a sin. It's not a sin kune vari involved in politics here kwete ku boss. My question is directed to vanhu vaMwari. Okay. Kuti are they pane chakaipa here? Is there anything wrong about a man of God openly supporting another political party? Okay. Open chaizvo kuti anozobuda kuti hai inini tiri kwakati uyobuda kuti hai tiri kwakati. Okay. The different yavapo so far ndeyekutiko matorerwo akuitwa politics ndo asiyana nezvaitika kudhara. Politics hadzina kutanga nhasi, dzakatanga kudhara even kuBible. Imagine kuti Elisha anoudza mambo weSamaria kuti musaende nekoko. Mukaenda nekoko, you will be killed. Vanokuuraya. And by the same time, auto follow that. Mambo wacho nangarani. Ndianga president by that time. Satingamuti hasi politics here. Angatori politics even include kungatori even army. Yema Samaria. So every prophet in the Bible angar aligned ne politics. The problem is the way we analyze politics tacho. Nekamuitikiro karukuita politics. But politics it only a calling to some people. Some they are called to be politicians. One to name talents being a politician. So it's not a sin to support whatsoever party that you want. Yes, as a man of God, you can support whatsoever party that you want, but by the same time, you need to understand the Bible. Respect the leader. You get the sense? President anenge ari by that time, he's the one on no respect. Kana kune mumwe apindawo, and then you respect, you honor the president anenge apindawo pachigaro. Chisingatendere Bible now, it is to fight against my powers ari paground. Right. Because Mwari anotaura kuti masimba iwayo ndiye akamagadza. Yes. God himself is the king of kings. President ma kings. Saka pari kunzi kings of kings, that is kune mapresident akawanda ari pasi panapo. Saka yeye ndiye king wacho, chibaba chacho. Anorula kwazvinoperera. That is Mwari himself. He is the one, the ruler of all the kings. So means that if you have a president in any country that you are in, you don't need to go against those powers. Actually, the Bible says you need to submit to those powers. Simple. Okay. So some people, they may take it in different forms, whereby they say to be a politician or to join politics, sometimes it's a sin. But there is scripture not arakutiko politics. It's a sin. And by the same time, kwa hiyo nyika inogona famba sei kana sina politician. Inofana kuwa nima politician by the same time. Kuti nyika igone kuta move forward. Nyika ine ma doctors, ine ma prophets, ine ma pastors, ine ma carpenters. Everything kuti zvigone kumova. Saka panofana kuwa the leadership. So Bible rinotaura pamusoro pekusubjecta to the powers that is above, the one that is ruling. That's all. So politics is not a sin. Mukuzvinzwa hanzi hachisi chitadzo kuti munhu waMwari. Even if you want to be a councillor, it's not an issue. Or even if you want to be an MP, it's not an issue. Or being a man of God, adakta MP, or being a man of God, adakta a councillor, if you are called to do so, it's fine. Daniel, agata governor. He was a prophet. Daniel, agata governor. Ungaita governor was still aligned to the politics that time. like a prophet, you bet angel. He's an ambassador now. At large. Why?
zvaari ambassador now, it's all about God. It is the calling. Yeah. zvichienderana necalling. President atungamiriri asina kutenderedzwa nemaprophets, asina kutenderedzwa nemafundisi. There is nothing like that. Hapana chinobuda. Hakunai. Or even if you say to yourself, I'm not, I don't support the one who is ruling. Though zvakangodaro, but he is your leader. Anongokutonga chete. Be it you are supporting or you're not supporting him, he is your leader. Pane clip ra evangelist marufu weku SDA. Okay. These days he has been vocal pa social media achibuda achitaura. Ane clip kaitaura kuti murume haafaniri kuona ma-African movies. Murume haafaniri kuona ma-African movie. Zvakanyorwa papi? Zvakanyorwa papi kuti murume haafaniri kuona ma-African movie? Is there any chapter inokwanisa kutaura kuti haafaniri kuona ma-African movie? For what reason? Is there a scene yekuona African movie? Nanzi murume haafaniri kudaro. I think on that one I have to ask iyo evangelist wachona, the man of God wamarufu wachona wakapa that maybe vanogona nga vaine vakuzvitora papi. Yeah, vanogona nga iwo asingafari ma-African movie, I am sure. Yeah. Because what you don't like, you don't say the whole world or the whole country mustn't like that, yes. So that's the problem now. Pane zvandisingadi zvandisingafarire nini. Pazvandisingafarira handichiti kuvanhu vese ngavarege kuzvifarira. If you don't like to watch African movie, it's fine. But it's not a sin to watch African movie. Munhu angatonzi sure atadza kusangana naMwari because I want an African movie. I want African movie. No. I think on that question I have to, because sure kunze kunofunga kwati vamwe varume varotoshedzera kuti vachatoone ma-African movie because of. Yeah, chinoitika ndechekuti pane madoctrines atinosangana nawo in life mukuparidza kweshoko. Hapana madoctrines evanhu. Cause madoctrine aJesus Christ. Saka machurches mazhinji kazhinji vanotazara nemadoctrines evanhu. Not aJesu. That brings me to issue yekudya kasongo. Okay. No, it's nothing any bad about eating kasongo, or you can eat tsoko, or you can eat orgudo. It's not a sin. Because we need to understand that in the Old Testament, vanhu vairambidzwa kudya some of the other things. But you are now in the New Testament. In the Old Testament. Saka tikurevera kuti Old Testament arasi. No, hatina kurasa zvoku Old Testament. But New Testament inotaura kuti yauya kunozozadzikisa zvinhu zvakanga zvipo zvoku Old Testament. Zvozadzikisirwe kana zvakakwana. Are you telling me that kuti mapedza kuaka imba yenyu munobva ndanozozadzikisa imba yenyu makavaka? Mean to say inenge sina kwana. Zvaiva ku Old Testament zvakanga zviripo for maIsrael. Old Testament. That's why Jesus Christ akauya akati handina kuuya kuzoputsa murayiro waMozisi wakanyorwa, pandai kuzozadzikisa. Saka chinhu kana chanozadzikiswa mean to say chandisina kwana. You get the sense now? Saka mhuka dzaibatirwa ku Old Testament sechinhu chandisina zvinhu zvaishandiswa pakunamata Mwari. Gwai chairamira Jesu Kristu. Njiva dzaimirira maangels. Saka mhuka dzaishandiswa pakurumbidza Mwari. But now we are now in the New Testament by the same time. Hatingarambe takabatirira mhuka. Gwai rakasunungurwa hachichamirira paposition yaJesu Kristu. And all those animals anga akabatwa akanga achirepresent some of the generation aimirira mamwe marudzi. Because rudzi rumwe chete rwanga rakadiwa, it was Israel. Rudzi rwaJudha. But now taku New Testament akasanganzwa pamuchinjikwa. Zvatasanganzwa pamuchinjikwa naJesu Kristu hakuchisina muSamaria, muJudha kana muGiriki. Now taachinhu chimwe chete muna Jesu Kristu. Saka hakuchisina zvokuti nguruwe yazodini, yemurambo yazodini, mbeva yazodini and stuff. But I'm not an Israelite. I myself, I'm a Christian. A Christian. Yeah. Right. Prophet. Nyaya yedu mukuona kuti chi? Muri kunyatsouya kunhu kwatiri kunyatsoda chaiko chaiko. Okay. Mataura kuti you are not an Israelite. I'm a Christian, yeah. Kovwa yavamwe vari kutaura kuti pamukutozviti you are a Christian, you are now aligning yourself kuma-ancestors evarungu, mukunamata Mwari wevarungu. Andika? Okay. Ovha vataura kuti isusu vanhu vatema tine mawezi edu atiaita. Okay. Traditional way.
eitihara Okay. andiya Mm. imimi mazuva ano takunamata tichiti kuna Jesu Kristu Okay. tabva siya zvinhu zvedu izvi zvataita zveku-African traditional religion Okay. tichiti zviri evil. Okay. Imimiwo munotiwo kudii nemastatements aya ekunzi isusu vanhu maChristians haasi kuita zvinhu zviri proper because they are now aligning themselves naMwari wevarungu instead yokuti vaite zvavo ivo. We need to understand pamusoro paMwari. Mwari haasi Mwari wevanhu vatema, haasi Mwari wevarungu chete, haasi Mwari wemakaradi, haasi Mwari wemaChina. God is God of the all universe. Mwari ndiMwari wemunhu wese ari pasi panapa. Patsika apo ndo pane tsika dzemaChina, tsika dzevarungu, tsika dzevanhu vatema. Saka na isu tine tsika dzakanga dziripo kare dzashandiswa navanhu kunamata Mwari. Tsika idzodzo dzisiri tsika dzemubhaibheri. Saka bhaibheri ratinaro nawo ndopakunzi manje ipapa dzemubhaibheri. Saka isu taakuti dzedu isusu tsika dzatashandisa kunamata Mwari hadzina basa here, tochitora tsika dzevarungu ndo chaidzo. Tsika dzevarungu, I'm sure it's not the Bible. Because it's not every murungu anoenda kuchechi. We have some other people varungu vacho vanotokondema the Bible. But vane tsika dzavo. Tsika mararamiro nemaitiro evanhu, magariro avo dzakasiyana nenyaya dzekunamata. Nyaya dzekunamata Mwari I'm sure dziri centered paBible. Saka patiri kuzoti isusu tine manamatiro ataita, tine maitiro ataita, takanga tichiita mukusaziva. That's why ukawerenga 1 Corinthians chapter number 14 inokutsanangura kuti zvino zvamakanga muri vaHedheni muchikwezvera kuzvifananidzo. That is takanga tisingazivi chikwezvera kuzvifana idol worships. Zvifananidzo chiko kuzvinhu zvisingagone kutaura, kuzvinhu zvisingazisi anova asiri Mwari. Saka those things idzo tsika dzachinza mukuti ndo dzanziri tsika dzedu dzachona izvozvo. Tikupira kuvadzimu. Ndo zvimufananidzo zvachona zvekupira kuvadzimu kwachona ikoko. Ndo zvanga zviri zvimufananidzo because mudzimu haasi Mwari, mudzimu haasi Jesu Kristu. Mudzimu they believe kuti munhu akafa ndizvo. Munhu achona akafa akatadza kuzviponesa panguva yanga achirwara. You get the sense? By the same time that person ari kunzi ndiye ngaakusupport. Iye akatadza kuzvisupporta life yake. Oenda kwavari ubva unochema masekuru ndarwara please ndionei masekuru mukurwara kwandaita this and stuff. Iwe masekuru akatadza kuzviona uri wapenyu. That's ashigone kumeka sense. You find even some other people they go kunganga masango masa. Ende wachienda kunganga wanzida kuisa mari kunganga. Anditi? Right. But warukuzoita zvishuwa. Some people they warukuita mari but kunganga kwachona anosiya mari. Sai nganga rimutiko uchisiya $200 kuti unengiri. Inodingogara kuti ndine mari kudhara yandikuuya kunondikuitisa mari uri wepasi. Nganga wacho inotonzvengawo mari isina kuchena. Yontodawo yako yakachena. Yotodawo yako mari yakachena. That's why I find kuti anokutaura kuti bvisa $200 because iyo haasi kutoidawo. Anonzwisa kuti ine kusacrifice. Ine macases arimo mukati mairi. Saka anotorambo iyo pache zvake kuti andigone kutora this money in that way. Rega ndizvipe kwamuri iyo tora mari iriyo. That's the issue. Nganga chadzo hadzitodi mari dzadzinokupai. Anotodawo mari from you. Waritori pakutsvagawo mari. Yeah. Asi mari yauri kutsvaga is real money from you. Okay. Prophet wanyuso vakagadzirira. Vachinasoti pazvese andimaiziya. So prophet, for a Christian andika kuwanikwa achiteerera music yemunyika. Mangungundengwa aya. Kana chiti music not secular music. Dzisinei chekuti ane gospel, dzisinei neshoko raMwari. Is it proper for a Christian kuwanikwa achinzwawo music iyoyo kana kuti zvine basa music haina impact yainayo? You know what? Zvinhu zvakawanda pasi pezuva whereby ukazvipinda nemoyo ndo pazvinozoita problem. Kuteerera music is not an issue. But kuzoperera pamusic yachona iyo kutozoitora sekunge ndo part and parcel of your life. Ndo pazvinogona kuzokuleader astray. Imi prophet mune wamunoteerera. Yeah, wobo. Ana Wingidi, ana Japraiser, vanokupapura mafesa. Ati kuti pewa kana full prophet. Full. Wingidi, Japraiser, Freeman.
and then kokungwero tozoti ngwere ngwere kupisa ngwere songa munoziva ngwerere prophet yokuti tsikidzi tsikidzi aife inofenda aimbofa. Alright. So you were saying hazvina kushata. It's not a problem kunzwa kuti tsikidzi aife inofenda. It's fine. Kana if you believe to that, it's fine for you. But I'm sure it's entertainment. Yeah, we don't need some people wekuti anoda kungoita sometimes kuwa holy nemtown mese kuti even achitenga chingwa anakagomwa nevanoti shamarakata. No. You need to live. We need to live a normal life. Right. Yes. We need to lead a normal life. Pamwe pachona we end up sometimes tangoita zvinhu zvisiri spiritual. Don't be too much spiritual. Pamwe pachona kuna kuita songe wakutovhiringidzika brain. Yes, kuti ukangopinda mutoilet shamakashadava ukango wakujasadza shamakashana. No. Kune vamwe vanozoti so far zvinhu zvaitwa nevanhu vakawanda vari kugara vachizvikondema vakutozvitonge ivo ndo vatori holy. Now ipapo now it's God himself. We need to know what is sin. Chinonzi chivichi. We need to know chinonzi what is sin. I think it is very important. Kuona bora is not a sin. Akuzvina kushata. It's not a sin. Ndo zvinhu zvatisvitsa panapa prophet kuti muno muzimu hongu makabuda mukaenda kuMalawi handika mukanoona men of God and you are now under the leadership of Prophet Shepherd Bushiri. But it doesn't mean kuti muno hamuna vanhu vamuno acknowledge kuti ava vari imwe here vamunoti muno muzimu muno aiwa ava vanhu vaMwari. Yeah, I'm Zimbabwe. In fact, Zimbabwe is a blessed country. Ine men of God akawanda. Ndotangira papi boza wakata kuwanda men of God akawanda. Ngatimbotangira pana Prophet Makandiwa. Yeah, Prophet Makandiwa is a man of God, a true man of God. Yeah. What makes you say he's a true man of God? Zvaanoparidza zvinoita kuti uone kuti he's a true man of God. Plus kungoramba achingo sustaina makore avari in the ministry. Hakuna man of God anogona kugara makore ari more than 10 years achiramba achisurvive. A false prophet or a fake. Zvadhakwa. Andi kuna ambassador at large. Ambassador at large anopisa. Prophet Hubert Angel. Prophet Hubert Angel. He's a man of God. He's a true man of God. That one grace mdarayo. Akatumwa na Mwari kutodaro. He's a man of God. I message anopa. Plus amdarayo profit amdarayo. No ngatsona. Ko Prophet Passion. Prophet Passion Java. Yeah, he's a man of God. Twabam. Inda muri kumdauta. Takubvunza tinakunzwa kuti from your own point of view muno say. I think Prophet Passion Java is a prophet of God, but only see maybe nyakuti wakanya kuzongeta zvema skits something like zvema comedy. Saka some people they don't acknowledge vachiri neunderstanding yekuti but it was a way yepa social media kuti wagone kuwana kupreacher. Yes. Saka I think wanagona kuramba wakabatira pane pati. I think he is a man akazama kuburitsa the real of him. Zvara sina kuwanza. Saka wande what? Sure, because Prophet Passion vanyanyotenderera zvavo anotaura kuti izvi ndo zvanditori. He doesn't try to be to hypocritical. Try to be holy much more. He anongotaura zvaari in the likes. He's a man of God. All right. That brings me to my next pastor, Apostle T.F. Chiwenga. Apostle T.F. Chiwenga, yeah. Because I ndo amwe anonyamakira vamwe manje. Yeah, Apostle Chiwenga is a man of God, but panongori neka in fact kampichana ngangozongonya sokati. Yazotaura itinzwe. Po. Akuna munhu anoti kwa I'm a man of God only in the society. I'm the only one. Yeah. Because
ukatarisa makore maybe uri pasi pe-55 years or 50 years ozoti ndauya ndava nechokwadi pamwe papese apo vanhu saka vanga vari murima. And by the same time, are you only the man of God in this world? By the same time, I think ipapo izi ndakatomboteerera munozva apostle ndakatomboteerera mamwe magospels anorova mudara mangu maareas anotone revelation yakasimba but pane panozongoita katachi mushana pane pazinozongotacha pane panozongoita in fact pane panozongobuda muline bicha pane panozongobuda muline bicha pekuzongopisa ma men of God. Yes, yeah. I think that's all. But I think that's the way you could try go underground. One, my men of God are no underground in different forms. Yeah, I think it's strategy. Pass my men of God. And then time goes on, maybe I'm not going to recognize my men of God as my true men of God. Because I heard him preaching say, you don't take offerings, you don't take tithe. But ku church kwake ndakazona one day achitatoda kuraise 1 million. 1 million for funny project that ina mugore nori. So I think ndofunga 2025 vanogona ngakatoachieve that one, so I'm sure. Vanogona ngakazowana 1 meter. Okay. After all being said and done. And ko pana here munhu wamaura mungati right. Uyu I think ndikawana time kurunzi ndawana time dzekuti timbogara ndingadogara naye pasi tombonyatsotaura kurukura ndichinzwa kubva kwaari here kana kuti kurukura just muchingonzwa kubva kwaari wamunongoti I admire him, not kuti akumentor kana kuti muende under his leadership, ngokuti given an opportunity yekuti manzi mufana munhu oninga kuti all of tikatasa maprophets and amamention amtaura their names. I honor them, I respect them. And a prophet W. Magaya, and a prophet Emmanuel Makandiwa, and Apostle Dawasha, I'm still not mention. He's a man of God. Even you mentioned who? The ambassador. Yeah, ambassador. Yeah, ambassador. I wish to talk to him. Ambassador, you better angel. Major one. Yeah. Darango pa UK. Yeah. Darango peace. One day I wish to have a time to communicate to him. Yeah, he's a major prophet. Ndiwo akavhura zvakawanda for some other prophets to raise. Manzi mimi muti line apa. Muchiisa nehierarchy yekuti anopisa ndiani apa pamaprofets anopisa pekutanga musakanganwe nini papo. Alright. Yeah, musakangane muchiinclude mwani papa group. I think pa vakabudira munyika pane pa top 10 handisi. Pa top 10 handisi ndiripo pa top 10 pa. Yeah, ndiripo pa maprophets anopisa muZimbabwe. Ndiripo pa top 10. Alright. Yeah, ndiripo pa top 10 pa. Munosaba namba ichi. Aiwa, pa top 10 pa ndiripo. Pa top 10 pa ndiripo. Yeah. Aiwa. Yeah. Prophet, it was a wonderful time. Yatashia nemi. Tinofara prophet kuatitandara nemi. Tozoti this is not the alpha and the omega kuti tichenge titandara tese panapa. Ameno kana mune mashoko amungadotaura zvenyu kumhuri Zimbabwe. Oh, thank you so much, viewers all over the world, for your time. By the same time, thank you, Slicky, for your time. Tinoshuvira kuti tirambe chidaiso nguva dzose. Tichiuya tichikunzirai zvimwe zvitsva kuti ndepapatava ndezvipi zvatiri kuplan again. Mucharamba muchitibata. The name of my ministry is called MJC Ministries. Amwandi zvinoreva kuti MJC. It is M ari kumirira the ministry, J ari kumirira Jesus, C Christ.
So munoramba muchitibata all the time. God bless you and shalom. Tendai zvamasimba ose profeti vauya pano paSlick Media TV. Guys, if this was your first time visiting this channel, ndokumbira kuti musiye mabayika subscribe ako maiziya, and let me know what you think. Nezvamunenge muchida kubvunzawo kana prophet kuti prophet apa pati nzwisise tibatsirewo tinzwe kuti zvinonyazofamba sei. We are here and he is here. Tunotaura nawo prophet wodzoka unyazokubatsirai pamubvunzo yese. But this is Slick Nelkwan, this is Slick Media TV, and we are signing out. Asinokangana kutenda vari behind the camera. Yes, I notenda sendi ari kuseri kwecamera. So guys, this is it for now and we are out.